Pamusoro ichangamire. Inini ndinonziwo Mutsamaruwa. Ndine makore 47 ekuberekwa. Baba wangu akashaika, ndakaberekwa mugore ra1977. Baba wangu akashaika mugore ra1979. Saka inini ndakambengo ndiri mudzidzisi wekusekondari ndichitodzidziswa munzvimbo yeHarare kwemakore anoda kukwana makumi maviri, anga kutosvika 20 years. Saka ndakatangawo kurwara zvakanyanyisisa mugore ra2019, ndopakabva papera basa rangu. Ndakarwara zvekutaika njikere. Saka pari zvino kaake chi4 ndichitaika njikere, asi ndichirapwa zvichipera ndichitopora, asi zvichidzokorodzazve. Asi ndisati ndatorwara tinenge tapiwa tsananguro, asi dzaishayiwa kundiso dzichinzi hapana kundiso. Izvozvi zvinini handina kuroorwa, handinawo mwana, asi ndine 47 years. Ndakambodawo kuroorwa mugore ra2000 ndane 23 years. Ndikatotanga ndakumbirwa nemukomana wangu, tichitoriwo mukomana nemusikana. Ndikatotanga ndakumirwa nemukomana wangu kuna hanzvadzi yangu, ndodangwe remba medu iri. Saka ndakatotanga ndakumbirwa kunoshanyo kumusha kwemukomana wangu ndikaenda. Vakange vakutoronga zvekutoti vakuda kutoroora. Saka zvinhu zvakabva zvazongopera, inini ndakange zvinge ndatozvitakura hangu ndane pamiri. Pamiri pachibva pazongosvika papangobva, vandatorambirwa izvozvo. Kubva ipapo ndakangogara ndine hangu, handina mwana, handina kuroorwa. Saka kurwara ndokwanetsa. Asi muri mugore ra2019 randakarwara basa rangu richibva rapera. Chakazonetsa 2020 ndandatopora. Ndakatopora 2019 asati apera. 2020 ndandatopora, ndirikutotarisira ndichadzoka kubasa, kungoti chete ndandisina kuzoziviswa kuti ndandaiswa paearly retirement on medical grounds. Ndazodzoka muguta reHarare ndobva ndakadzidziswa kuti ndandaiswa paearly retirement on medical grounds. Saka zvisinei, inini ndakabva ndazongosvika pakuti taakungozviitirawo mabasa emaoko ekutengesawo kuti tirarame. Saka ndobva ndakazoti muna 2020 iyeyeyi, kunana August madatanga zvekutopenga zve. Asi tsananguro tatapiwa, asi dzakashaya zvechinyi? Kundiso. Vandatotanga kupenga, ndakazotounzwa kumushandisisa zimu nana December. Ndandisatombozivi chinhu. Saka ndakatorapwa futi, mandarapwa kechipiri. Kechipiri ndarapwa ndatopora. Ndakadzoka kumba ndatopora kurapwa njikere. Saka ndopatakazoshamisika kuti rimwe zuva mai vangu vakati, ndoda kuenda kumbono mukwakwa kunana September. Mai vabva vatoti, kwakatsva moto, hameno vakandopisawo moto, vanhu vakapisa nekudhibhi, kubva kudhibhi kutori kure. Vaiobva vapisa nemiyadhi medu. Saka mai vakatoti, regai ndiende kuti ndoda hangu kuisa tunjera pakatsvapo, paparika gombo. Maiyo vachibva vaenda. Takazoshamisika mai akutobva kumunda kuti pakagombo ikakako miyadhi medu. Zvandoona vanangu hazvisi kuitawo munda. Tikati maiyo maone, zvikazi ndaona mbiya yakakwidibidzwa. Ndobva ndaona mbiya yakakwidibidzwa ichibva yapwanyirwapo. Ndobva ndaona mbiya yange ikakuduburwa iripo. Pachibva paita bakatwa ranga riripo. Bva paita katsvimbo kanga karipo kadiki kakadai. Bva paita nemucheka mutsvuku. Mai vabva vadzoka kumunda. Saka takazongotsvagawo vabatsiri, mubatsiri akatibatsira kubvisa zvinhu zviya. Bva taita pamwe zvapera. Saka chakazonetsa zve muna 2022 kutanga musi 18 December ndo vandakatotanga kupenga futi. Takatopiwa tsananguro ndiina sisi vangu, ndiri kuchechi kwandaienda kwasisi wangu. Ndichitotaurirwa futi vachitoti pane hama yacho here. Ndoda kuti muziwe kuti mwana uyu ari kutonzi apenge, asi hazvina mwe akabanyorerai pasi zvinhu zvandiri kutaura. Takapiwa tsananguro dzandaitotopiwo nemweya kana kwataifamba dzandaitoziva. Dedemudedemu zvekuti ungoti sisi vacho havana kukundawo kuya, vari kuti vashaya mari. Vakanonokozotitaurira. Saka zvechokwadi zvakabva zvaitika saizvozvo kuti ndakabva ndatodini. Pasina nguva 18 December atotanga 2022 ndakabva ndatotanga kutopengazve. Saka ndapenga kudaro. Ndopa ndakachiti tadzoka hedu kumba kumbotsvagawo kubatsirwa. Takambotsvaga kubatsirwa kusvika ndazowana mubatsira akazondibatsira, ndibva ndatopora. Ndatopora ndatogara kumba tiri kutotarisira kuti pamwe ndanda kutodawo kuti kurongoka kana kuti ndiende kana kuprivate. Private teaching kunotsvagawo basa rangu kuprivate college.
ndichisumuko pamusha ndopa ndakabva ndangodini teerekana kupera kwamachi gore rino wagore rino iri ndatopora kupera kwamachi memachauda unopera ndopa takatanga kuona hari yakaunzwa paumba saka hari yakaunzwa sekuti tinenge tirutaso kuti apa panzvimbo pasina vanhu apa ndopa gedhe apa yatopinzwa mukati pane muti apa munzira matinotofamba namo chaimo ndimo muchinyi vataona hari yakaunzwa yange ine njera yonga ine neufu hatinozoziva zviri pasi zvakazozikanwa nemubatsiri notice takasha kuibata asi maitonzi mamii nemushonga handizikana mamusina kunyorwa mazita hari iyo iyi yaunzwa pasaidhi pacho pekuti hari yagadzikwa apa padivi pacho paitooneka kuti aya mavhu aya maoko abvira kujorera kana sabhuku wakazvionawo mai vakataurira sabhuku kuti maoko abvira kutojorera ivhu kuti ranga raendwa naro hamenoti raroda kushandiswei saka zvichiitika izvozvo kuchipera vhiki kwakabva kwaunzwa zvimwe hari haina kuzounza kotsvetwa apa baba munzira matinopinda namo pageti yakatsvetwa muri muyadhi muri mukati ndini ndakatoti ndirutotendera hamenoti chakanditi nditenderewo nemusha chinyi musi weyo ndirutotendera nemusha yadhi ndopa ndakati guga neharia yanga yakandoiswa futi unga ivhu here nenjera hameno nezvimwe kuti tizotarise mukati isusi takasha kuzvibata saka ndopa ndakazototaurirwa namhaiyo saka iyi hari pane zvakauya izvozvizvi pakanga hatitombozivi kuti zvakabvepi saka zvakabva zvaita futi kuti paiuya futi nemari dzakanga dziri kurasirirwa dzekare dzataita kana 5 cents yetsuro yeyata dzatatisikazivi dzaitorasirwa kuiona ikarasirwa pageti pataitsvera mazuva ese pasina chiripo kwabva takuona yapo imwe mari zve yakarasirirwa taindodzoona ndosheya kuzoti zviri kubvepi saka ndozvakaitika pasina maka emacha achitopera kutanga kwaapril musi wa3 april kana ndisikakanganisi ndakabva ndatotanga zvotopenga saka dambudziko rekupenga racho ranetsa zvobva zvachiti ndichirapwa ndichipora asi zvichidzokerera handisi kuzoti zviri kubvepi zvobva zvatiwo inini izvozvizvi mukati medumbu rangu nditori negrowth irimo yanetsa yekuti madoctors akataura kuti isusi tazvitadza taatichifungira kuti mafibroids anga ari kunzi arimo mukati mechibereko nemuchi mudumbu nemuchibereko zvese vakatoti chibereko changu ndandakatombonzienda wobviswe hako zvese obva waoparetwa obva wobvisa zvese handii ndakazotoramba zviri kunzi nokuti muchibereko mako mapundu arimo aritoratidza kuti i10 asi guru racho rakakurisa i3 centimeters asi kuti titi pana dokta unokwanisa kuzoti anokuopareta wozobvisa tunhu itwo tutu tumapundutu wozoita right kusona chibereko chako haakunyepa saka chiri mudumbu chakakurisa chiri mudumbu chacho chinotamba chaimboita ngweku chinofema kudai so pane nguva yachaitonyanya kutotamba kutonyanya kutotamba zvekuti ndaitotasa hana yangu yamudumbukani zvekuti chinofamba chinobva kuzasi kweguvhuku chichiuya kana pakati peguvhu choya kumusoro kudumbu resadza kudhuze nepakati pemazamu kudai chinombochinjika dzimwe nguva kudai zvoti kana dokta vakapedzisira kuti aya asi mafibroids 100% asi mafibroids kairike senchidzoka kureview dai anga ari mafibroids ndakarapwa nevazhinji vangu ine mafibroids akatopera dokta watakarefeiwo kwari zvingade zvakatopera vakatobara vana vakatobereka vakatozva ara ako asi mafibroids mwanangu handichazi kuti chimbori chinyi asi 100% kairi ndadzoka kureview wakati asi mafibroids dai angatori mafibroids angadai akapera kare kare zvako hamenoti chinyi takabva tatoona kuti zvekwachiremba hazvitobatsiri kwakutoregera saka nekuburikidza nombobatsirwawo kwananga ndiri kuitwa nevabatsiri zvinezvi zvaanani kutamba hachichanyanyi kutamba asi kuwana nekwacho ndekwekuti hachichanyanyi kurwadzaba marwadziro achaimbondiita asi kukura chakabvira ndokurisisa chakakurisisa hapana chenji yandinganyatsa kuti chenji iripo ndeyekundoti chenji yekuitana nebasi pamarwadziro saka zvobva zvachiti ndine zvedambudziko rekuti ndinorota ndichidini ndichindorara nevanhu vevarume ndichingoshandiswa kungoitwa mukadzi asi handitombozivi kuti rakatanga kare kare zvokuti ndakatomboita mupostori kubvira kutoita mupostori kutoti nditoe ndisaite mupostori kudai kusiya nekurwara kutoti 2019 vandakapengeswa ndikabva ndauya kumusha ndopa ndakarwara zvakanyanya zvekuti kana kuti ndichatakure gemenzira harina kuzotakurwa kana kwekuenda kuchechi kwacho hakuna izvizvi ndamushandirwo wekuti ndinenge ndiri kutongoti mwari ndibatsireiwo kuti chese chandouya chekuti chinondibatsira ndidini ndibatsirikane saka ndisisiri mupostori asi ndakanga ndaita mupostori kubva 2007 kusvika 2019 yandakarwariswa asi zvakatodini kukundikanawo kwedambudziko iri vaindotaurawo dambudziko iroriri rekundotaura kuti remaspiritual husbands asi hazvidini zvakashaya vakazviganhura manhero akutosvika ndaitodemba kutoti dai zuva radini dai zuva rainzi rinodzoserwaro mwari muchiridzosera kuchiramba ari masikati dai zvaidaro nokuti usiku hwandosvika ndenda kuzva kuti ndaenda kushandiswa kuitwa mukadzi saka zvimwe zvacho hazvizoiti kuzonyatsa kuzvitaura padare kuti ndinomborotowo ndichida kumboonawo kana zviso zvakadai hazvizotauriki nandizi yangu kwariri kubva asi zvakandoma ndoo dambudziko randiinaro.
Saka makambotaurira here vana baba? Vana baba vachipo here mupenyu? Baba vakasoshaika muna 1979 gare gare. Ndanditori ne 2 years. Hanzvadzi yenyu inozi makaitaurira here? Hanzvadzi yangu inini yakasondoti kubva ndiye baba wekutoti ndiye akapiwa bandiko kwandakaenda ndiri kuda kutoroorwa kwandakatotanga kuchanya kumusha nemudzimai wake. Asi inini wakanditaurira haana kuzongazotaura kuzoziva kuti zvazofamba sei kumberi kwazvo kuti kuzoroorwa kusaita haana kumbondibvunza. Ini ndiri nyakuzototaura nemuroro wangu. Ndikati amuroora regai ndimutaurire, mai guru zvamunoona zviya zvekuroorwa zvakazoramba. Inini wakambotanga ndipindura muromo wekuti atete kana mazotoona umwe mukomana wechipiri munomutaura kuti inini ndirori, munomutaura kuti ndirori. Ndigamba ndangonetsikana kuti zvinoitawo here zviri kutaurwa izvi, vanandonyarara. Saka hapana wakazombobvunza bakuti zvakadii. Hanzvadzi yangu yakazondokwanisa basi kundoti imimi kana angazozwawo nemuroro kuti zvakaramba, wakazondonditi imimi kana mazondoda kufamba famba, inini ndakunamata, handidiba munofamba mega uko. Inini handidiba, inini ndakunamata. Ndokutaura kwakandiitira hanzvadzi yangu basi. Maitai tezvara Bambu, chimwete. Pamusoro i Changamire. Pamusoro i Dare. Ndinoitwa Love Mo Maroa. Pamusoro iwe Dare wose nemakurukota amambo. Chekutanga ndinoda kuti kuti ndizongoerekana ndapanapa zvinhuwo zvandakatokashikamarawo kunzwa kuti ndakunzwa kunoku. Ndinofunga pandingada kutangira ndikadzoka kumasure mbishana. Dambudziko ratete munoriziva here? Dambudziko ndinoriziva. Ndoda kuti tiwake hwaro hwacho hunyatsomira, munyatsoona mamiriro akaita zvinhu izvozvi. Takaberekwa tiri wangani? Tiri 7 mumba. Ini ndiri first born. Pane wese mune wakomana, wakomana 3 newasikana 4. Anonditeera musikana, kotera zvemusikana, kotera zve Alright, zvakanaka iyi. Tochibva ipapo taberekwa tiri 7. Ndinoda kutenda Mwari kuti pau7 hwachoka hapana kana 1 akafa mumhuri medu. Ndaida kuti tiri 7 kudaro. Matambudziko ese aiitika mumusha taifamba tichiita zvese zvataiita tiri pamwe, tikamboenda kuzviprofita nekuendawo kune vanobatsira kuchiwanhu. Zvese izvozvo ini handina kuona pane chakatibatsira, nekuti taibvisa mari kuya kuya mari ichingobuda tichitaurirwa pamwe pacho zvichinzi panenge pane zvisina kuzonyatsogadzirika. Kusvika taita sei? Tasiyana nazvo. Inini Mwari akazondibatsira ndokubva azondiratidza kuti munhu ari panyika anorarama neshoko raMwari. Nekuti mukati ndiri kuparidza ndoda kutaurira chokwadi. Munhu hararami nechingwa bedzi, asi anorarama nechi neshoko rose rinobuda mumuromo maMwari. Ipapo pandakaona shoko iroro ndakajekerwa nazvo, ndikaona kuti pakutanga kwaiwa neshoko, shoko iro rakanga ripo pakutanga rakanga riri kuna Mwari, riri Mwari kunze kweshoko. Ndopandakaona kuti zvakanzi hakuna chinenge chaitwa kunze kweshoko raMwari. Kunenge kusina chinonzi chaitwa, nekuti shoko ndo rinovhenekera munhu, munhu wese anouya panyika. John chapter 1 kubva pa verse 1 kusvika pa verse ya 5.
Shoko racho iro rero ndio randakatenda ndatenda shoko eh ndazaba kutsokeni ndara kupasa pakanaka amubviswi pachitendero hapana munhu anokubvisa pachitendero nekuti hapana mwari mwari wanted saka ndiye anokubvisai kana kukusiyai muri saka isu hatisi kubvisai pachitendero chenyu asi zvatinoita muri muchitendero chitendero chinoti chemai nevanochema farai nevanofara handizvo here saka tine hama yako iri kusuwa iri kuchema tikuti ngatichemetese sezvinotaura shoko ramwari asi munoti chema wega ndopane nyaya yeye saka iyo nyaya mvunzo wangu hama iyoyi ndakaitora eh. Yaita dambudziko irori payakata parakatanga ndokubva ndaenda naye ndobva tanonamata naye zvikaita right ndobva babhatidzwa mucheche yatinonamata isusu yatinopinda akaita right asi azobuda akadzoka zveku izwai bambu izwai izwai nyaya yangu inini iri pekuti hazvibatsiri kupihwa muono handiti kuti mapihwa muono asi kana maoneswa motadza kuombonora chiri chiri kunetsa chii munhu dambudziko rake ndekuti ari kupinda pekuti anosvika pekuti njere dzinodii dzinorasika handiti saka kana muchiti maenda naye nhasi wogadziriswa handiti woita right zvodzoka futi handiti andingamugona saizvo tuti it means zvamuri kuita zvese zviri temporary tiri kuda a permanent solution kuti uyo upenyu hwake huite chii uite upenyu huri normal handizvo ndandumbwa pamwe ndichazvamburuzi akazoendawo kuchipatara kwati kwako akanozi nemadhokuta akanotariswa kuona kuti njere dzake dzakamira sei kuti aiswe pachirongwa chemapirisi asi handina kunzwa ipapo ndakaenda naye ikoko akandoonekwa wakati chii akatoiswa pamapiritsi akapihwa mapiritsi akaita raitu ndii naye paakadzokazve ndopa zvakatanga izwa izvo chakamutaiti rait mapiritsi here kana kuti shoko ramwari zvanga zvichibatsirana saka iyozvi muri kuti asara ari pamapiritsi asi chisisipo paari ishoko ramwari ndozvamutaura saka chamunodaimo muri kuti shoko ramwari ndo rinofanira kumubatsira zvese ndafara kuti mataura nyaya yekuti maimbofamba semhuri mukataura kuti muri wakomana 3 nevamwe vana but iam surprised vamwe wakomana varipi handisi kuziva ndindandaudzwa kuno no takaita 3 attempts tichida kuti tisangane semhuri kuti titaure nenyaya idzodzidzi saka chakanetsa chii tanga tisingasangani batese ini ndakatakura mhuri yangu ndozvandiri kubvunza kuti chiri kuti imimi musasangane semhuri chii ini handichizivi nekuti pazuva ratakataurana kuti tiri kundosangana ndakatakura mhuri yangu ndobva tauya kumusha ndokusvika wamwe wasiko ndokubva paitazve rimwe zuva futi rakatarwa kuti tisangane hatina kusangana futi wakakundikana futi pakaita rimwe zuva rakatarwa nanasekuru vachitaura nyaya yekuna nasekuru musi wa12 taifanira kusangana but ndakazonzwa zuva riyere rakunzi musi wa12 ogasi unoyu hatichasanganiba nyaya yaiswa kwamambo izvaika dambudziko rangu kandikuona kuti imi hamuna dambudziko because pane zvese zvekutaurwa nemhuri ringatiite muri kuita asi sei mazonzwa imi kuda wasiri wari kudefaulta kumameeting wasingaunzi kuda because I was expecting kuti vanhu wasiri kuuya kumafamily meetings ndo vanhu vanofanira kunge vaunzwa before this court asi vanhu ivaona nhasi hawapo imimi muri kutouya kudare paruzi uyai kudare remusha munoenda nemhuri yenyu ndimi mosungiswa musikana titaurireiai ndoda kutaura hangu idi pamberi pajehovha mwari
Inini mukoma uyu tinombobvira takafamba naye kuchiprofiti bo. Zvaarutaura zvekuti ndakababhatidzwa kuchechi kwawo ndikababhatidzwa ndarwara kekutanga kunyeperwa. Ini ndakazozwa nana mayo varutaura kuti hasi isusu tatanetsikana neurwere hwako. Ndopo akazomangarawo mayo aritomangara kuhanzvadzi yake mayo nguru apo anokutaurai kana nasisi wangu. Akamangara kuhanzvadzi yake kuti chinyi kuti ndanetsika nemwana asi dangwe remumba medu iri haruiba kuti ribatane nevamwe vanhu. Hatina kana kamwe kandakaendomuprofiti naye. Kana akasuenda akasuenda garasa tana matabai ari kutoendawo nana mayo. Saka hatina dambudziko rinedyere iri rekurasika dyereni ratangira pauri here kana kuti mumhuri pane umwe here ari kutaika futi kana kuti ndiwe wega. Inini sekuzwa kwandakaita ndini ndakatotanga kutotaika asi mumashure mai uripo mudzinza ndakambozwa hangu kuti munhu akambotaika asi mai uripo kuti akataika mudzinza kumashure before you chii chakaitwa kutaite right. Asi zvandataura hangu ndo chokwadi mukoma tinombobvira takafamba naye kuchiprofiti kana kamwe wakaramba akatifamba imhepo ndatenda mazwa nyaedza tomaiii matima makaenda kumunda makasvika mukaona mbiya dzakakuibiswa matira machena mabakatwa neuyaya pamuya ndikone kuti ndizive kuti connection yezviro izvozvo izvo nekutaika pfungwa kwemwana wenyu zviri kubatana papi. Ndakazvionawo ndiri kumunda ndaenda hangu ndirinda korima zvomakazviona kumunda kubva madini ndizvo ndakazotsvagawo wakauya kondibatsira kuti wabvise wakauya kobatsira wakati hari dzadziri dzaani dzechii hawana kutsanangura kuti dzabvepiba asi wakandondibatsira kuti zvibve mukati meyadhi yangu kubva muyadhi kodii kopwanya here kodii wakaenda korasa wari wanhu onje here kana kuti ndakatorawo wabatsiri ndio ndotaura kuti wabatsirika hausi uri mubatsiriba kana watadza kubatsira muruzwa here ndiri kuzvizwa kana ari mubatsiri akakupai tsanangudzo kuti hari dzabvepi basa radzo nderedzakanangana nanhingi zvino vanhu ivowavo vanhu ivavo mbuya izwai mbuya vanhu ivavo musazodzoke futi ba makavapa mari here wasakasumudza mahara ba ndakavapa mari musazovapezve mari ba musazovadaidzezve ba ngekuti zvavakakubatsirai hapana vanhu ivavavo hari kwakatora hari wakatora mbiya dzacho ndobva wadzoka nadzo futi semuhari ndobva wakubhadharisai futi imwe mari izvozvi zvaunodzoka nadzo futi wachakubhadharisai mari semuhari idzo dzedu saka vanhu ivavo ka kwamuri havana rubatsiro ba chinoda mubatsiri mbuya wekuti mwana aite sei aite zvakanaka musapedzerwe nguva nehari ba miti yese yamuri kuona miti yese yakazara miti mihombe yese ihari dzega dzega asi kuti uzoti hari irimo pasi pemuti iri nebasa rei iri kudei umwe urutsvaga murume umwe urutsvaga mukadzi umwe urutsvaga kuda kuti murume aite zidofo mumba umwe aida kuti mukadzi akangwarisa adzikame umwe uda kuti zvakawanda umwe urutsvaga mubereko zvakawanda zvine tuhari utwo saka tuhari musaite basa ndatikosterekibo tangamireidzenzo dzaadzanetwa dzaadziri munzira yekuti ndiende ndibude mumba mangu kuenda kutsima aiwa asi mbuya nyaya iripo ndekuti mamafamba zvemuritaura dambudziko renyu handikadambudziko mamafamba muri kuritaura rekurwara rekurwara kwemwana wanga wari kuriziva mutanha wese wangoriziva handika makatozuka hari tsvuku hari yakasungwa nejiranebakatwa mukakaungurita mari yo makabvisa imimi nemari yebakatwa neuka yamakabvisa yakawanda itimes 3 yekunotenga zvivo izvi zvakaoma kambuya chiri kudiva mbuya ka izwai chiri kudiva mbuya ndechekuti mukaona kuti kumapostori kwaramba endai kuchiwanhu mubatsire chii mubatsire mwana handizvo mubatsire mwana mukaramba muri kudzoka kumapostori ka muri kuona kuti mapostori ari kuona asi chaazokubatsirai nekuona kuya hapana
Asi ndamuzoramba richi. Zvinorwadza sei kuti mukadzi uyu a qualified teacher, secondary school teacher. Akati gare gare zvaita zvaramba zvaita zvaramba mukona pazuru tomboita it means kuti chiri chinofanira kutogadzwa kuti chinobva chagara chakaita saka tatiri kutokumbirawo kuti dai kuruzi vanhu tata kabatana zvinondingonga ndindori ndega zvine nawo wasikana wa wariwa iriya mukomana wanokwari mukomana uyu mukomana uyu uri kwake wokwari kuga asi mukamudaidza unguye vakuti timfambe manje ipopo ndipo mazwa ataura kuti inini ndakunamata wakataura kuti ndiri kunama wakomana watatu wari wakomana wacho iyeyo uyo mukomana wacho usitori pano ndiye ndingwa ndakatomira naye asi mbuyaka ndikaiti kutaura kuti uyu kana ari kunamata handisi hazvi kutadzisii kuita kuchiwani neumwe mukomana muina wake kuti munonzori chii chiri kunetsa tiri kufamba ari kuramba tiri kufamba muzwe mufambe muri pamwepo muzwe kuti chinyi vanhu vakanwa rudarumbuya matsotsi ah eh mukauya mbuya mukati ku clinic maenda kuti ndirwadziwa nemusoro handisi woza aenda kumba omwe omwe mvura imwa mvura yakawanda unoti ku clinic kwakubatsira hakuna munhu ukasvika ku clinic ukati musoro urwadza unopiwa machi maparacetamol kuti musoro udi upore zvino imi kana muri ndoenda kwese kwamusi kupiwa mushonga muri kupedzerei nguva nemari hatiri kuenda mbuya wangonga vari kutaura saka wari kutinyi wari kutinyi Bambo, you mean Bambo? You could be at Mumbo's and get me to sell. Mokumina Mendexel. Mugazo, I don't pay him, Gazi. And there you sell. And there you sell the beauty. Our dear now. Baba mnini. Baba mnini subukai futi. Aiwa, awatataura cheta. Uyo madzimai ngaende futi. Madzimai mbira. Auyo, endai nawo. Right. Wochati kuda mbuya ka. Tikuona kuti muri kuomerwa ngekunongedza. Kuti kwamuri kufamba kuri kuzi apa ndo pane dambudziko. Handizvo. Saka imi mitikusiya kuti mutaure kuti dambudziko chairo raziri pana bambu nini here mukorore kana kuti mukorore wechi chaii ndiko kuti mubatsirike ende pamwe pacho mbuya mukasha kutaura hakuna hamuna kwamuri kuenda muri kuomesera mwana uyu rachisungai mbuya taurai tizvo hazi dambudziko riri papi apo tiri kundofamba pese ndiri kutaurwa mukorore wangu nebaba munini Wari waini.
kuzindua ninye. Uyu akatanga kuchata hanzvadzi yangu iyi ndiye inonditeerera akatanga kuchata musi wa 6 September 2014 nanhasi haina mbereko. Hanzvadzi yangu iyi mwana wake achibva zochato musi wa 6 December 2014 nanhasi vese havana mbereko. Zvinhu zvinotondirwadza. Ndiwo ayo masoko aya. No, it's okay, pakanaka. Uya. Chimwe chandiri kudaka. Chachi chekuti isusu hatisi kutsvaga kuti muengane ba. Isusu tiri kutsvaga kuti mubatsirike. Because we have put up a chain I was. As you are now a good time, the same year. Waka one. Musha ways only chi. Unedamsi. Sagabin Tributi. We were church, canal and bag. As you baba or open the church for dinner. Young Kiriga. Agi can canambanjit no bema. Don't worry. Uno end. That is the way. Kushandiswa kuitwa wakadzi mazamu angu ayarutobuda mukaka izvezvi pamwe unotorota mafese evanhu vaunotoziwa ai amen dambudziko eritabva naro kukare saka tinotokumbira ubatsirwa kuti dambudziko redu ridi riperewo uyu wakasimudza hari sumukai mutauri pamusoroi padarika changamiri awa nawa ndivana tete vangu ndinoitwa miri yemapingure kana kuti mai maziva ngei mapingure kana kuitwa mai maziva ngei zvechokwadi vakandidaidzawo paina sabhuku hari dzaiswa zvikanzi tokumbirawo musvike kumba kwedu mutibvisirewo hari ndakasvika paine hari yakanga iri pagedhi vabva ndaisa munamato ndobva ndatora hari iyoyo ndobva ndati handiite sekwatanaipwanya mukati macho yakanga ine njira nehufu nemushonga wanga wakasunga yakaiswa pakati ndatora hari iyoyo ndakanamatira teta vakatanga kutaura mazita evanhu kuti tisitaunza hari pano nguva iyoyo vakanga vambopora ndakabva navo kure ndichivashandira pavakanga vachirwara ndaidaidzwa sabhuku akati ndemumbonobatsirawo madzimai aya
sezvo tichiziva kuti munobatsirwa munzvimbo. Asi pari zvino tichivanamatira kudaro vakatanga kubudirwa. Vakatanga kutaura achitaura mazita evanhu. Saka ndiri kuona kuti ndo zvinhu zvakaisa takasangana nazvo kuchangama. Vaitotaura kuti inini ndiri mwana waFregas kudidini vachitaura zvehukama hwavo. Ndobva ndati sistrima next door. Zvanga zvakanaka kuti mufambe kure muchitora mugadzirisa nezvinhu zvenyu. Ndo mamirira zvakaita. Asi nanhasi zvinototaura ipapapa maitikira azvakaita acho. Patori nemweya unotobuda uchitaura ndoda kuripwa. Saka pane ngozi. Ehe. Ndochokwadi. Imi muri chiremba? Ndiri mubatsiri. Ndiri madzimai. Saka madzimai muri kuti makatobata mweya apo mukatohaka. Iwo paikona kuhaka kutaura pamuridzi wavo. Unototaura? Ehe, vanototaura pamuridzi wacho. Zvinokwanisa kuitika here izvo? Ehe, zvinoitika. Ngazviite toni. Munamubatsirawo kuimba. Zvaita musati ndandiri kukumbira hangu mbotaura. Musati vadini, musati mandina madhira. Pane zvandinoda kutaura hangu, musati mandina madhira. Maita basa. Pamusoro imambo. Inini ndini mutsamarowa, ndinoitwa mutsamarowa. Saka muna 2009, asi nyaya inotangira muna 2009, yakatangirawo pazvakava kuro zvekuroorwa zvaramba. Ndatoita miscarriage. Saka ndaingobudo pane mweya waitobudo uchinzi mweya wengozi. Ndakanga ndakutoti pese pese patinoenda kana ndikaenda nanhamha iyo tiri kuereswa, ndaingofamba nanhamha iyo neimwe hanzvadzi yangu ndo inobvuma nanasisi vangu avo. Yanga yakundobuda ichitaura pese pese. Saka kusvika bhonzo rangu repahuma iri mukaritarisa iri rakatotsemuka iri, ndiri kuhakwa nomwe muprofita. Saka takazopiwa advice nomwe maprofita wakataura akati aingozi irapa hazviiti kuti chinyi kuti munge muchiti kana kuti inohakwa. Zvirutoripo ndezvekuti iripwe. Vatapiwa gwara, vatazoonawo sekuru vakazotibatsirawo, sekuru Simboti Kwambana wepamakunike, asi nguva yavanga vachirugara mumabvuku. Saka pakuripwa kwedare iri pemhosva iyi, inini zvandakazowa ndezvekunzi hanzi vakangobudisa mweya wacho, mweya wacho bva wandotaura wega. Vawaridzi wemhosva yavo wanga wadaidzwa bva wabvuma mhosva yavo. Saka zvadaroko kudaro. Pakuripwa kwayakazoita, inini ndakazotoita zvekuzototaurwa, inini handina uchananga ndiri kuziva ba. Ndakazotaurwa nzanzi mweya wengozi wakaoneka kati inini ndakuenda. Mukazoona zvemukati memusha wenyu muine munhu wafa, inini handisisiri iniba. Inini ndabvira kuoneka, inini ndaenda. Zvekuti kana kubva ipapapo ndichizoenda kumasowe, hauna kana kuzombobatwa zvemweyawo. Asi zvazva kundobatwa mweya wechikwambo uyu wanga uri ndobatwa wekunzi kushandiswa ndichitoitwa mukadzi. Saka kubva ipapapo asi pane munhu wakadomwa wakabvira kunzi wakataurwa ngezita kutaura kuti asi nhingi ndiye wakaromba, ndiye wasaura uri pamwana uyu. Asi zvikataura kunzi tatiri tese pamwana uyu nanhingi nhingi. Asi zvikazi saka unoroorwa here? Ndo zvandakazwa mubvunzo isi otaura dai mabvira otaura chokwadi mai vamajekesa. Asi zvakataurwa zvikazi mwana uyu haaroorwi iba kusvika nhingi iyeyuyu mbonora. Asi munhu akataurwa ndibaba munini wangu rapa. Vanobva tagara dare tenda kumba. Dare rakunzi rigarwe chiremba akabva ateerwa nevanhu vanga varipirwa ngozi. Saka vanga vari mudining medu. Ndoma vanga vari. Sisi takagara tiri mukicheni. Baba munini abva andoti saka ndiani wacho uri kuzi wakaromba. Asi wangu vari kuzi vazvizwa. Ini handisuzvizwa nekuti nandiri chinyi. Handinozombozoti chii chakaitika. Hanzi abva andoti isusu takandoti tisiri kutombofungidzira kuti chii chiri kuitika. Wakabva andosumuka chiremba asati auya. Isakafunga kuti mumwe munhu aenda kutoireti kwakuzotoona munhu kutoti anga atotiza aenda kumba kwavo. Saka kubva ipapo dambudziko harina kuganhuka kusvika nanhasi. Jehiwo tenzi munema simba heri jehiwo tenzi munema.
Zaripa, zazi za mkazi, zapiwa za mkazi, zauya, za baba, za reksio, ziantu, za tera za mkazi, za reksio, za nyima. Za taura, za mvanjirama, za vadusa na zandanzara. Iwe sasandi ziwa. Zana akaka akaka, zanditora, zandisa, za umba, za uyu, za shaya, za mosha, zana za uraya, asi za shaya, za mosha. Zaitwa na zintwizi. Zintwizi za unza za mahari, za pamba, za baroa, za drum, za taura zaidi, za zize zose. Kasi pindure. Za sisi ziripi. Za sisi hazine kubara za ana. Hazisi za ana, za msikana, za diwa, za ripa, za nguzi, za riksio. Za njeramu, hazizie reza zintwizi. Za tamba nini, zana za ure, zino za ure. Zasumaka zindo za uraya za murume. Za uraya. What was that? Udu dauta ura isa, udu dauta ura. Wafasa ta ura. Wafasa ta ura. Wafasa ta ura. Wafasa ta ura. Zamba Marawi. Hey, Buya. Dini iwi ni marowa. Baba ndiye ududa utarandika da ataura. Taura hii baba. Zino za rara ni zimani zimani. Zauza zitu zazo. Muzika raizike. Raia za drum. Ini ndiri pa mtari. Pa chanzi ya suu.
Ndakaona mainini achiuya. Ndakaona mainini achiuya. Awa maya. Mai vaitaura. Zvino zvada zvamukadzi zvati. Akasvika baba mune. Zvaona zvatiko. Ndatumwa ngehanzva dziyangu. Zvino zvisina zvamwana ndipo. Ndatumwa ngehanzva dziyangu. Kuti kwazi ende kuna sekuru. Nebaba mune. Zvino zvada zvamupangidziro kuno vanova. Zvino zvada zvamombe zvamakumi mairi. Makashama kuona tsamba yauya handi asi tiri kuti isusu nyaya iyi pane here pamakamboizwa before usati maizwa nhasi yakasiiswa before kuna iwamhuri nyaya iyi iri kutaurwa iyi yengozi yekumalawi makamboinzwa here kutotanga kusvika panapa kutanga kuzvizwa uyo ndinoziva wairwara mumusha mavo musikana kare kare waitawo pfungwa musikana waizi Judith ndafunga kana mainunoziziva waigara panyakasapa akarorwa kwamati akazoshaika angairwara pfungwa hakuna mai hamunombozwa nezvenyaya here inini ndaizwa iri kutaurwa maizwa iri kutaurwa nani ndaizwa iri kutaurwa chizi chii taurai izvo makazwa maizwa kuti kudii izvo ndakazwa ndakazwa baba ari kuti mumusi nditaure zvazvi kuda kutaura baba baba anga akuda kutaura kuti ndakagara pachanzira kwenguva yakareba ndagara pachanzira maini naizouya auya kudaro akati ndatumwa ndisekuru ndatumwa ndisekuru kuzi endaozwewo kuti mwana izvo ari kundorwara inda wayenyi baba akati a ndinepo ndingozwawo apo wari kwamutare ndinepo ndingozwawo apo a ndiko kubva waenda wese ipo papo wabva wasvika wabva wataurirana izvo wataurirana ipopo wobva wati baba aibva ati ndakudzoka kubasa wozouya wonditaurira zvingonga zvadini zvingonga zvataurwa maini naibva asarapo asara ipapo manje wobva wataurirana uyu baba wadzoka hake kubasa wataurirana kudaro wabva auya kuzodzoka wobva auya ndauya uyu baba ungoti zvakanaka kwazinyi ngazi izvo ndataurirwa zvacho ha handizvigoniba wazitu hari udiidini ukazi handizvigoniba zvikazoreiti saka uyu kuzogara zvaita hari dzekuti handizvigoni kwakwazii nenyaya hari mati kwakwaziiko nenyaya hari kwakwazi ngezvababa ari kutaura namainini mainini wakanga ati handizvigoniba izvanga wazienda tsvake hari here wazi kuchauya hari here kwazi dzikaumusika otsvake zviro zvacho zviri kudikana ino uyo uya mai akati handizvizviiba zvazviri kudikana ndiani zvazviri kudikana kugadzira ndiani anga ari kuzvida wanga ari kuzvida orit pindurai zvakaitika mukati meumba yangu nyaya iyi handi kutanga ari kutaura inyaya yakabuda futi mwana uyu wakanga akaisirwa futi ngozi yemunhu wakanga akaurayiwa futi mumusha wakwamarora waisa pamwana uyu apo ndaititikaenda naye kuchechi woziya yehovha yabuda ivha yataura kuti ndakaurawa ndinhingi nanhingi inini ndakazosumuka zvanyanya zvino vanhu wacho izvo vari kufa ndingozotaurirani regai ndiende
ndione mukadzi wacho anga achipo murume anga atoshaika. Ndibva ndasumuka, ndibva ndaenda umba. Ndakaenda kubasa kwake kwa baba munini. Ndikati inini dambudziko riri kubuda pamwana. Pari kutaurwa wanhu ari kuzi wakauraya munhu ngozi iri kubuda pane mwana apa. Kwa Marowa. Saka todini, tiruda kuti dai tauya tiungane tiise musoro pamwe. Baba munini akati hora iti mukamazotaura madheti ngozonditaurira. Ndibva ndaenda umba ndibva ndataurira wanangu. Wana wangu akati hora iti mai. Ndibva ndaenda kotora muzikuru usaka uya ndiye uyu mukuru wacho. Ndibva tatoenda kwa mambo. Tikaenda kwa sabhuku. Sabhuku akati hora iti ndazvizwa. Tikatora wakauya kotigadzirira wekuti nachangamire kwedu kwacho iyo takasuma kwangozviziva. Sabhuku wangu uri apo uyu. Ungoiziva nyaya yeyo. Mambo akaunza makuruko take. Tikagadzira ngozi yeyo ikaenda kumba kwayo kwa majaha. Ndiko takaripa ngozi yanga iri futi pamwana uyu. Yabuda musi wacho yotaenda ikoyo. Wakataura kuti inini ndabva pamwana uyu. Mukaona chingozomunetsa mumusha mwenyu mamarowa. Inini handisi siripoba asi mumusha mwenyu mune munhu akaromba. Ndizvo yakasiya yataura. Uyu baba munini musi wacho yahasaka uya futi. Musi wacho tadaidza wanhu paumba pango wakauya. Wakauya uyu. Namaikuru wacho une wakanga auraisa munhu yo. Maikuru wacho wakauya musi wacho. Akatora ngombe dzake dzekuripa. Dzikaenda koripa ngozi iyoyo. Kwakusara futi izvi zviripo futi pamwana uyu. Kubva ipopo nanhasi handisi akamboona zororoba pakurwara pemwana uyu. Saka muri kuona akazoita shungu yekuuya kunoku. Izvi akauya kunoku haana kumbotaurira munhu ba. Takazotoziva asvika kumba kuti wabva kunoku. Haana nemunhu neumwe uya akataurira wakauya ega uyu. Izvi muri kuzwa zviri kutaurwa izvi. Ona nyaya yenyu zvaya kuita. Ndezvekuti chiri kudiwa apa. Pakuda kuti mise musoro pamwe chete semhuri. Murunzwa sekuru. Mbuya, murunzwa. Namukoma. Nevamwe wasipo. Munhu umwe navamwe anofanira kuzvichenesa. Saka hauzvichenesi usipo ba. Unozvichenesa uri chii? Uripo. Chirongai imimi sababa mukuru. Ndimi baba aka paanoisa. Rongai muende pamwe chete nemhuri yenyu yese iyi. Monzwe kuti chiri kunetsa pamusikana uyu chii ngozi iri pamusikana uyu iri panani chii chiri kuitika. Mogadzirisa nyaya iyo nyaya yopi. Iyo iyi ari kutaura apa. Ndee kumusha futi iko kwaana baba mukuru. Ndiri kutaurwa futi apa muri kuzwa uri kutaura uyu. Waaneko wakanga wari kuda kuendesa mwana wavo hawana kuendesa ba waibva waramba nemwana wavo. Izvo ndakaona ngemadziso angu inini. Wari kuda kuendesa mwana wavo wasikazoendesi. Saka ngozi yacho ndiyo wakuunza pane mwana wangu. Waida kuendesa kwani? Iyo kwa kuruta urwa njera makwacho. Mukoma zapita sa, mukoma zapita sa. Njera mayo kuruta urwa ina ndiku ziyoba. Za mukoma zapita sa chaka. Ndizo zime za unza za ngozi za kutanga. Ndizo zime zi anjati zada za ripiskwa sa ngozi. Kwa ne mwana wawo yu wasa kaya za pita. Zarana na si anjati zacho za ngozi za titi za maro. Zino za mwana izozo za rorwa za ita za ana. Iya anjati zaida mwoni bangozi. Zarana na zikazi zitu. Vambo Peter, nia dzese kuti vapedza munoziva. Chiti vakanga ari kuda kwenda. Chiti ada kuendeswa pi. Chiti utaurwa uyu hamusi. Chiti nemuzi, mwana wamukoma. Asi nyaya yake yatsisi kwaida kuenda unoripiswa hamukuzivi here? Haa kwenda. Saka mukoma akati chii? Tora chokwadi. Mukoma wakashaika. Haana kubvira hambo kutaurira ine zvinyaya. Hapana. Aura iti kimi kana mbuzi ya zomuno ziya baba. Chaya kutu mbatsirike baba ya. Mbatsirike basi ya kukara. Izuai baba. Kuti nyaya ika mbude mkati mechi. Mbude mkati maya. Muzi chenese imi. Dibi baba futu mbude ali. Andizu. Because yura mbeshita wati mbuno zisiwa. Imi mbukura. Saka amumani kizu baku fuma za musika di. Za musika zi. Andizu. Asi chini pone chotu mbuda mbatsiri wa imi. Zvinzeni zvambe zvakadii? Mbuya. Murudzwa here imi. Chinozvizwa. Right. Murudi, zvimwe zvacho wakadzi imi. Zvaiitwa nevarume venyu maizviziva here?
Because nyaya tsitsimi hamuizi here mbuya. Ah ah ndimbozi kana tsitsimi handimboiziba. Tsitswa chamutomuzi. Ari kutaura. Ah ah ndati tsitsi hamuizi here. Mati. Tsitsi hamuizi. Chichi uri kuri ngine. Tsitsi uri kudombo. Mai wa chandi muziwi ba. Sei asina kuroorwa. Handizi. Handizi. Ndo nyaya iri kutaura kuti tsitsi anga chida kunoripa ngozi iyi. Kubva azoregedzwa kuenda kuripisa ngozi. Ndosaka ngozi yakunetsa mumusha umu. Ngozi akapihwa mukadzi, mukadzi wacho hamuna kuzomupa. Ndiye wenjera makauri. Munhu wamakauraya ndiye wenjera makauri. Ndiye uri kutaurwa munhu wamakauraya ndiye kuMalawi. Asi waigarepi kunjerama. Movha maronga imi kuti muda kumupa mukadzi anozi tsitsi. Mapamberi tsitsi uya muhamaregeza kumuendesa. Saka uyu kudzoka nehasha yekuti makandipa mukadzi hamuna kuzonipa mukadzi wacho. Saka nyaya iri apa ndeyekuzi ndipei mukadzi wani. Wangu. Saka nyaya iripo sekuri kuti zvipereka. Chigarai pasi sechi. Sefamily. Endai kwamunobatsirwa semuri, not as individuals. Because mukarama makahwanda kuti uya hapo, uya hapo, uya hapo. Iyi nyaya haiti sei. Haiperi bai. Iyo zvandingamuona zvazvi kuti. Ngozi kana yaita kuti violent inodarika apa. Inodarika apa. Inopisa musha musha usa unotswa. Muri zvandu kuti. Itai kuti zvinhu zvisaitike bazigadzisa zvinhu zviri padhuze. Nyaya idzi munodziziva idzi. Kana makatombono bhadhara imwe ngozi. Mbuya. Imwe mbuya. Mati imwe ngozi yakaenda kubhadharwa ka. Saka kana makaenda kubhadhara imwe ngozi. Ii sei musina kuibhadhara. Yechipiri. Yechipiri. Ah ah. Ndosa ndikutaura kuti ka. Kana nyaya dziri dzapita. Handizo. Pita akaita zvinhu zvake. Handizo. Pita wakatofa. Handizo. Although kudenga asina kuenda uri mugwati. Haana kumbosvika kudenga Pita. Nenyaya yake humondi. Asi mimi hama dzapita. Chita yekuti mweya yevanhu vakaurawa ndipita ite sei? Izorora. Mweya iyi saka zorora nemi hamuiti sei? Hamuzorori. Because imimi babaka mainini mutotora zveshuwa akatouya achitaura kuti dambudziko riri kwanicharikwanisi. But imimi movha mafunga kuzobudisa mukati mechi menyaya. Hecho chibhakira chauya nhasi. Chauya kupi? Kwamuri. Because ndimi muridzi wechii? Wemuri. Unganidzai mhuri yenyu iyi mutsvage chiremba kana matsvaga chiremba wamurudawo kubatsirai kana mati hadu kubatsirai chiremba handizvo kana mati tikutsvagirei tokutsvagirai chiremba kana mati moenda kuna chiremba wamuri kuda moenda kuna chiremba wamawana kuti nyaya iyi iite sei ibude pachena mutauriwe imi kana musina chamunoziva sekutaura kwamuita munofanira kutsanangurirwa kuti zvakafamba sei kuti zvisvike pazviri chii zviri tiko kuti mudii muzive. Kuita mukoma mumusha zvakanaka asi kuita mukoma mumusha zvakashata futi. Because dambudziko rese remusha rese rinouya pauri. Kerako. Saka iyo ndimi baba. Saka matambudziko ese ayo ngenyu bamba. Chizobatsirai wanoti mapambudziko aite sei. Agadzi. Chitaurai nemukomana kana muine wamuinaye. Handizvo. Kana muine wamuinaye. Kwamuda kuenda. Muenda sechi. Hapana anofanira kusara. Murudzwa bamu. Ndiye machechi ngavaendese. Movha mano batsirwa ipapo motaudwa zvida kuitwa, zvoitwa movha maita. Mazwano hakusina banya yekuti ngozi inora inoripwa nemunhu. Hakusina ba. Ngozi iyo yafana kutotaurwa nayo iyo kuti hona shamwari mutemo wenyika uchadi, hauchabvumidzi. Irikutotaura irida mombe. Chitaura, hatika arwa zvida ndipei mombe 20 ngani? 5. Hanzi kana muri kuramba nyaya mombe dzangu dzinoramba dzichikwira. Asi kana mukabvuma nyaya yenyu nyaya yenyu tobva tapedzerana tomira. Zvekuti tsitsi kuenda tsitsi hachaendi. Kwakudiwa chi kwakudiwa mombe. Saka chienda imorongerwe kuti zviri zvinofambisa sei. Endai kwamakamboenda kekutanga kwamakaenda koripa yekutanga. Kosei musi kudzoka ikoko kuti muripe futi H2. Uyo uripo ngaakubatsirei.
akupei gwara uyo mwinaye uyo endai mogarina pasi uyo haisingangaba mupostori ndee chechu akutaurirei kuti toita sei mwoita mwoenda mberi kana musikadi motsvaga asi tsvagai muri mhuri yese kutsitika siyanai nenyaya yekutsitika nekukandirana gadzirisai chii problem handizvo gadzirisai problem saka imimi shamani anzani endai nevanhu vavo ndinozwa decision yacho tovawirirana kuti kudii kana wati tiwape chiremba tovapa chiremba kana wati wanewavo chiremba wadaa wobva wati toda kuti vaobve pana pavo nditaura kuti vada kuenda kuwefoda uta sei toda kuti mwana uyu aite sei toda kuti mwana aite right uyu toda kuti mwana aite right uyu tsangamire yes ndandinochikumbiro yes panhau iyoyi kubatsirwa kuti mhuri ibatsirike ichokwadi anofanirwa kusunungurwa mwana asi chikumbiro chandandiri kukumbiraka ndechekuti ava vanobata vanotenderwa inini neshoko randakatenda Postori.